President Emmerson Mnangagwa cut short his annual leave to tackle Zimbabwe's economic crisis, characterized by widespread businesses closures, including big retail stores. Sanambira mashoko atinoona kuti aiwa panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe odzoka achimanya, aiwa akaruvanza ranzinzo achidzoka aiwa muofisi, aona kuti aiwa mashopu mahombe ouya achivhara panapa, zvinoti nyangwe naiye ari kuzororo anoshandiswa kuti zvizvi zviri kunyatso kuitika. Sanambira mashoko anodanyorwa panapa vanhu vachiti aiwa these guys they failed, they to be given the opportunity vachirova zvavo pasi not to subscribe or like on the bell icon. Tipinda mune handa mudanyorwa achiti according to a press statement from the Ministry of Finance, Economic Development and Investment Promotion, President Mnangagwa chaired a session on developments in the economy, which included the two vice presidents and all economic ministries. The statement noted that Zimbabwe's economy has been experiencing strong growth since 2021, averaging 5.5% annually. However, the economy slowed down by 2% in 2024 due to the El Nino-induced drought, which impacted agriculture production and electricity generation. Long-established companies in Zimbabwe such as Truworths, Unilever, Deloitte, and Food World have recently shut operations due to the economic problems facing the country. OK Zimbabwe, one of Zimbabwe's largest retail supermarkets, has already threatened to close down. The group CEO Max Karombo had publicly warned the government last year that the retail sector was struggling due to the proliferation of informal traders who evade taxation. Ndo mashoko anouya panapa in brief atiri kuona kuti aiwa vakomana kuvhara kuri kuita mabig firms nemaretail shops panapa munyika yeZimbabwe zviri kushamisa nemutungamiri wenyika zvationa kuti aiwa vakomana vakudzoka back to reality, vada kuona kuti zvii zvavakuitika, but vakomana varivo vanhu vari kukonzeresa kuti this economic crisis ivepo. Mukaona vakomana nachivhayiwa muri kuona matsamba ari kungobuda vachiita matenders, vakomana vanoyachisa currency the zig but vanenge vachinyorana tsamba dziri muma-US dollars. Zvinongooneka kuti vakomana vari kungoya vachingoparasa the economy pachavo, vonyepera kuti aiwa iyi nhau dze-El Nino and the likes. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.